12 January ndadzoka zvakare nema-updates manyama atinouya takakubatirai pachannel yenyu misi nenguva zvatinenge tichingoita. So nhasi panapa pane nyaya dzandiri kusangana nadzo dzakati wandei dziri kuvhundutsa vanhu veruzhinji. Word in the street riri kutaura kuti zvoni VP Chiwenga vadzoka munyika kubva kuIndia, vakasvika nezuro late vachiburuka airport vakananga paZimbabwe. So nyaya iripo iri kutaurwa mastreets panapa yatiri kuona yatiri kubataranidza tikuona kuti iri kumeka sense panapa. There was an audio yanga iri kutenderera zvisingaiti kunyanya kumasocial media sekunana Twitter nechinchini pari kunzi imimi general bvisai munhu wenyu wamakatisira because imi makatiti munhu wenyu atori bho takapemberera nemi takamira nemi zvakanyanya imimi ndobva manoita handover muchinopanana nemunhu wenyu makapa akutiremera. It's like ari kuita zvitori wese hatina tambozama zvese asi hatina zvatingamuita. And chaida kudaro ndasangana ne-this tweet kuti when you hear a country's women crying like this, know that the sender can no longer hold and things have fallen apart. It's time for the general to correct things. Jerry Williams did it for Ghana and set a clear foundation for a democratic country. Mukanya, do it. Vana vatambura ndo nyaya iri kutenderedzwa. So ukatarisa pane zvinhu zvakaitika 4 days ago apo paka breakwa annual leave ya ED Mnangagwa. After vasenda that post vachiti I had the honor to sending off students embarking on studies in Algeria under the Algerian scholarship program. Vanhu vane zvizhinji zvavakatanga kutaura especially ukatarisa pa comment section yavo. Right? But we thought our dearest president is on his annual leave. Are there no other brilliant brains in ZANU-PF government to preside over that? They told us you were on leave. Everything under your leadership has no order. I knew you would pop up from nowhere and resume your duties. What was the purpose of electing Mohadi? Ndo imwe mubvunzo ngaripo kuti hayo akakubu Mohadi aifana kunge akaita zvinhu zvakadai. So avana vakaita zvakasiyana-siyana mwachiti president tiregerero hatina chatakakutadzirai, want to be everywhere and yet solving a lot of nothing. Matununu eZANU-PF here is my little advice. Makangoona mumwe wenyu achipenda bvudzi kuti rirambe riri black, musatombomugadze pachigaro because haabve. Mumwe ari kuti since you found it necessary to leave your leave, why don't you run next door to Mozambique and act accordingly? As chairman of SADC, you are humiliating yourself by your silence approach. Aunyari here or you lack advisors. Itai semunhu mukuru, zera renyu haridi kutsiurwa nesu vanhu vaitaura zvakasiyana-siyana. Unoziva kuti zvinhu zvikaizvi zvese zvanga zviri kutaurika kusati kwaitwa zvemeeting yekuprecab yavari kuita nhasi vari kuprecab farm nema-MPs. Pari kunzi saka kana tiri kuti munhu aende kunozorora, what does that even mean? Kuti mukaona munhu ari kutadza kuzorora pangonzi zimadhezi ake kuzorora ilife, what more kuti uzonzi chienda kuzorora zvamuchose munhu angabvuma here? Ndo nyaya iri kunyanyisa kunetsa panapo kunzi kana munhu ari kuramba kunzi ari kuda kuti apuwa leave yake oramba angori tek nebasa angoramba angori pikerere, achazobvuma here kusumuka achitaura kuti zvoni inini pangu ndasakura ndazunza ndakuenda zvamuchose? Because anenge akungojaira kangomuka angorimo muoffice achingoshanda. Zvinhu zviri kutaurwa zvipere muri yeZimbabwe. So zvandauda kuchiita panapa ndauda kusiyai muchiteerera. Ndine audio yandava nayo nhasi ndakakubatirai. Muchanzwirira muchanzwirira, but chanditongokurudzira ndichongoti kune vanenge vachida kutaurawo zvavo, vanenge vane avo ekusenda, namba dzinenge dzichishowa pascreen ndo basa radzo. Munongosendawo ipapo muchindiudzawo maonero enyu about the current situation. But the most important thing ndakachingokumbirisawo kuti musiye malike this video kuitira kuti murambe muchiona mamwe akawanda muchinzwa nhau dzakawanda dzinenge dzichiitika. Zviri zvamanje manje sare makateerera this one, mundiudzawo zvamuri kufunga mu comment section. Kule ndo wadi hama yangu wadi ya na unoziva nhau yeZimbabwe mwana wama yangu kuuraya nyika yedu ino Zimbabwe. Vanhu vanoda kubhabhadzira vanhu vanoda kusapota kuti pakaitwa kaproject ketoilet vanobva tomhanya pama-X apo vachimhanya vachipembedza zvinhu zvisina basa rese. Izvi hatisati tambozviona nyangwe muSouth Africa matiri.
hausakambonzwa kunzi President Ramaphosa vazoita chakati chihombe. Development inongozvitaura ega kuti president ari kushanda. Hakuna munhu vari kuadvertisa munhu. Andoona vanenge vachichiti n'anga dziri kuadvertiswa pamasocial media. Kwaivo havasi kuadvertisa here kuti munhu arambe achiba achimora uchi hwenyika, the rest tichisafa. Iyo ye210 iyo vanhu ngavangware. Murume uye ing'anga iye inotamba neng'anga. Handanga neng'anga mamanje yekugana apa. Anga neng'anga yekugana vana Passion Java. Vana vakada kutarisa 2018 pane chiitiko chakaitika munational sports, if you still remember. Pakauya mukadzi wekuZeto Korea, mukadzi so munhu akapinda wese imomo ainzi aipiwa cascade nemineral water nechicken in. Andoona achipinda achipiwa, vakanamata vakapfugama vakapfuga jira dema. Mukadzi aitaurwa achinzi mukuru, ndo chimadza chevanoziti masatanist vekumvura vaya. Ona kuti munhu anotamba neng'anga. So vanhu 210 avo hakuna mamwe here mafamasi ari kurima zvinooneka kupfuura iye. Pano kuti pese panonzi hande kunoita zvinodzidza zveagriculture uko, hande kunodzidza zveagriculture uko, nokuti kunei. Thirdly, mudhara wedu Chiwenga, general vakatimanika, vakatisa pamupata gombo zvokuti hatichakwanisa kana pabuda. Ngavakukure tsvina iyi iri apa iyi, tsvina iyi mudhara uyu itsvina. Nokuti iye haana mainterest nenyika, ana mainterest nemhuri yake kuti adye achiguta. Andoona. So dai Chiwenga apepuka, iwo masoja hapana majunior soldiers, dai kwanguri kunana West Africa uko, dai zvakapera kudhara takutotaura ngano yaMnangagwa. Handiziva pano majunior vemuZimbabwe kuti akanyada kudzunga kwakaita sedza zvainonzi kuchisoja kwacho kunoendwa nemunhu asina kudzidza. Vakangofanira mayuth anenge achinzi nguva yetoitoi yemaelection ndopano-mhanyiswa achiriswa makembe achipiwa mari yemasese, vachitengerwa chicken in. Zvakapera ipapo zvatopera. 5 years dzinotevera munenge muchingotambudzika. Saka masoja emunyika medu akatodzungaira futi. Hapana command yangamirira tenzi command. Zvinhu zvakamira zvakadai. Vakomana ava kana vachingomuka vari pastate house chakatomupanyuka munhu achitouya achitonzi mukati, ngachitongomupanyuka, ngadzirire. Kwete tsvina dzavari kutiitira idzi. Hakuna nyika isina kurwirwa hondo. Hakuna nyika isina kurwirwa hondo yerusununguko. Dziriko, but hakuna nyika dziri kutedzera mutemo wenyika wacho dziri kubudirira. Ndiri kuona zvekubhindura uko kuti maChina akatongoiswa padhuze nepauniversity yekwaGutiya, padhuze nedzimba Merodrome, vari kungoputitsa vanhu, vari kuchema, masilingi ari kudonha. Toti nyika iri kuenda kupi? Kana yanyika imwedzi maChina acho ndoangoshanda. Vana munyika macho hamuna mabasa. Aumana ngatingwari aumana. Ngatimukei maZimbabweans. Ipapo kuda kuenda novharwa nemari nechichunzi 2028 hatirengeta election. Ndozvoda kuenda noitwa uko. But manje vana vakapusa. Ana hwende vanomisa tindebvu ngezvikotora ava. Naiko kapfupi katoda sitameka. Mwana waMnangagwa wadatosa kuti naCollins vari kufanana. Mwana waMnangagwa ngozvishandisa sine musiriyo zvake kameke harara kamafume. Kanonzi Jacob Mnangagwa kaya. Mafume ndekwamai. Vese nana profesa weNguve masiyaiwo kubva kudhara ita zvitaura izvo. Imbwa dzevanhu ava. Nyika ngaive nedemocracy. Marights evanhu otedzerwa.
vanovhavhotera iye ngaatungamirire for 5 years dzake akatadza poiswa mumwe kwete zvavada kuita zvekutenga vanhu kuti maMPs ngatitei maelections vari kuziva kuti temu yavo inopera 2028 vada kuwedzerwa. Imbwa dzevanhu mani imbwa idzi.